heya taigara nenyoka mumba medu. Ndinotenda Mwari kuti ndaive ndaramba kutenga imba iyi ndichiti gore ratichamuita mwana, I will give to you the house. Iyo iya nyoka yekurutsa mari yaive iri mutabhu. Kuseri kweketeni reblack kwaigara nyoka mutabhu yakazara mvura. Jesu naSatani hazvisangana, chiedza nerima hazvionani. Nyoka iya yaiva hombe kunge mupimbire wemurume mukuru. Hatina kutarisa kaviri, takabreka. Pasina 2 seconds it disappeared. Asi pastor vaingodana zita raJesu. Zvaive zvakwana. Mwari vaive vandiratidza zvandaisaziva. Ndakadhonza pastor ndikati zvakwana ngatibudei muno. Ndaive fuza. Ndaive ndakadyiso here. Such a betrayal, kugara naSatani kana kumbofungira anything. Ndakati kuna Mike, let's go upstairs. We took my clothes and my documents nema certificates angu ekuuniversity ndobva tasiya mumba ndobva tabuda. It was over. Ndakanorara kwa Mike.